not saying right. On a pipe. I really like If you know when you're saying so, I'm there. I'm saying. I'm so much. This is a for that when you become a mad. Oh, sorry. Then I put him that's a video. And it's a number. I can't do my idea, but I'm there. I'm thinking for this. The mom there has made a minister, especially on the road. I'm there. Hey, boy, Lisa. What does I go? If only I'm there, the Takumira, the Shamari Breda to set up, and Naganashi. What does it? Almost the second chilies. Chilies. Yes, Urpagona Papa, and the Rosa chilies. Yes, over me, Washamari. Timurato Zaraba, and the Rato of Baticana Baticana. Lynette, look at a session. I noted. Some new one look at us. Serious? Those one was shall I eat and nasi? So I want to spend a night with you. Tonight. I don't think so. It was not possible. I balance. I just see. Okay, some more. And take us a sana na so that a sana na yanditika like tango ni sana also. Not going to say just like that. That's just Ana baso. In the report, I was what you make a I'm available for you. Yeah, no, she's serious. But not so Mirani. Mirani, if you have seen. Not race, but in Mamma Mesa was of account. But in the one I see an animal. Just one. Oh, I want to be. So, let me do it for you. Okay, yeah, do it for you, please. Yeah. So, we check it. Oh, yeah. Tajera she buys you. But you pay my money. Wow. Please, somebody, Cassina was here. Una push. Yeah, go on. Yeah, Sama. Yeah, anda pakona pa Pablo. Batinda. Dutinda man, stress. Chico. I'm tired. Chico. Oh, what? You don't have any purple for that. Which is better than the do my yesterday and no sick and why you know, but in the room as a matter of there are also pandas of Pocaccia, Messi, when I send them. But I'm not cool, I was at us in distress. A number was last time, but Tuesday, but the same one. Panvanoro one day about Kawanta. Let's see what you need. Nasi date doesn't 25. Nasi Tuesday. I didn't remember all night. No, Zagana Tichituna, I went out church, says a tent. He's what you Friday to Panendo. Yeah.
Sunday uchechi Monday tutasema ichechi ipi neta one tukushika hizo kana kama dai kana kushamaliza wakana mambo afanye neta manje ndio tukafamba sasa kana zafamba neza chibuneza chi kuti ndivafonere zvinoita nesiri kubatsira kuti ndisamubvunze zvekunditya mumwoyo but akaske kutaura ubalanzoisiyana nayo ndaimbonzwa uchichema uchiti kwanza akadhakwa anondirova wati haana rudo waona. I'm there to cover these gaps. Are you sure? I'm serious. Much serious. Okay. Show the bambera. Unanyota nbokuisi nimbokutora break. Thank you, Liz. That's what I was saying. I love you. I love you too. This kunyara, but no was wrong. I in love, so no was involved. I think it's all just be free. Can I win? Just feel free. Okay. Iwewe kumba nasa usudi uski. Kumba nasa uski. Ndakabva kumashinjika all night. Then after all night kukazoitwa meeting yechi noma elders. Ipa mpanosonesa. Wakazofunda mashamara. You don't worry, you sort out. I was in the person education I knew. Ununguru mpoko kwa garara. Odango mbozisia kasaka. Samanje ndikushati bakawe ashiga. Ndobvunza. Ndara mfana kundai bebere. Sega chikudza ndara. Ndinopana nokona kuti afana kama mabhawa ako imadza sakutona. Bulezi vakusvika mabvunza zvekuti. Ava kuchechera. Cheche makaenda manje nezvakachuza. Kuna ona tira ndambere. Mabvunza kuti makapanda sei kana kuti makaenda kuchinji kuti maona manje. Sasa anibvunza madam wenyika. Ndinakanda kusa. Ndere namba paya kuti maenda afana ndaimbo daenda. Zvakashata. Mabvunza ako chichukuti. Nokuti kana makazvisapa mudachasazvo hauzokuwiriwa nyangwe ichiko chokuitika ndozvokupedza ika ndozvokuvurikidza zvozoita ngatisingamutembe ndocho ndirikuda kuita situation because ndichikura ndakaudzwa kunzi mumarriage munofanirwa kunge muine trust. Unofanirwa kutrusta kuti kwaenda. Izvi ndikatanga kufunga kuti aina ntenga madomasi ndikada kutanga kufunga kuti aina ntenga madomasi ndofaka mistress. ataura haipapo ndikupanzwa asi kuti wafana wakafamba sei wakazodiwa Wamira babaya basina nyama. Remeta mchina ndikampana vatsoka. Vafana vatsoka. Muye kamdara msarege. Heavy mdara wangu. Ndoza ndikutsala kuti marriage takakura tichidzidziswa kunzi kunorowa under trust. Mpanatso kuya. Tisese. Adamani. Wangu. Kati vachomotangu vatangongoonenge combination yakanaka rero madhara makatsva musoro inda panyama panapa uchada kuzouya ndikachakwana rero combination yacho yakatokwana panyama uchada kuzouya kumuzvifambisa sei muta semasomalians kana makula
Ngaumira ni nyama. Ona zvawo nditisi. Ona mazana vana zvizinga vana. Nditina. Chenda ukasangana nezimvana rako remusoro muombe rudzo takatimira kuno. Hapo madhara to mixa. Vapo se uchinemera ka. Kuita sembudzi mdhara tichazongobvisa weya. Muremba but mfana yachofana kumtora tombo kudana ombo nopera Banyadze mshimya. Aiwa rekachona chitoita kataka saisa toka zera. Ndiri muzamita sembera. Banyadze pleasure tokana. Masa plan ulese. Kapunzeka tozona zvamira. Indeni ko available. Notana pane zvenda ukadzisina. Tongo yatoona zvamira. Oh, someone, if anything happen, I'm here. She just so pissed off. But What he was on a spoon. Spoon, check a spoon. Yeah. Check a spoon. Hapana ndinongoda kumbofungwa. Oh. Nasi today it's our night. It's me and you. Yeah, and then should have but ish. Doesn't that in chapels? But I think it's made. Yeah. Yo, don't worry. Because we are in the balance. Yeah, no, she see your boss. What was another answer? Direction in life. Yeah, people never understand it, but you don't think I'm going to blame her. Can see wrong one, no, just right. Yeah. But you will show me. But until any way, you can also see an eye. Wewe unaanza vitu mazo unafanya vita mupenyu so unafanya kurarama upenyu wa unoda afana kurarama upenyu wa kumanikidzi izvo ndozviziva unafana paunodiwa unafana ungo unosifira wega kuti it's nice to be like here. I understand that. Because wakati mume wangu akandibvisira mari yekurora yeti wewe you are not happy. It doesn't help. That's when that's me so I'm going to see the mistake like I'm going Then Pachabuda don't somebody starts out to teach you. For nine. Then I'm moving. I have an minutes to kupinda kuti ndirambe ndichidzokorodza ndichienda kuvoice note ndakosiya akangana matinosiya inyaso imichimireva uyu then pavanouya mavabvunza kuti ndikuona kuti kamama enda makaenda kuona kuti kupi makaenda munana madonna then ndo pachabata information kana pane zvekuitika ndozvoona kana pasinawo zvekuitika maybe vangoenda kuona mata asi vari kufona mire pamunhu vari kufona. Okay, brother. Wait, I'll call you back now. Can I call you back now? Can I call you after 10 minutes, please? Okay, it's fine. It's fine. I'll call you after 10. Ndara muzatira kuti chokudya chino. Musati sauta mado. Makadana mufundisi munhu anditi. Musatanga kuti nyaya dzamudende ndende dzaiswa kuva. Zvotaurika kuti musati mawana solution. Tadi kuti nyaya idzi ine ndindaizira tiriwo.
chatu imene nanga tombosota nyaya dzekuti then kakazofundira ndobate zvisvaka vakuru vekuchechi votibatsira kana 1 2 3 so kuchechi because kuchechi ndekwenyika sikwedi kunonga kunawafundi yanisa kunawafundisa kazi tiri kungoonwa tese wani haiti kuno kwedu kuvafundiswa kuku havana maadvice akazviita saka mozodana vafundisi vasikatamba vabata village taura nawo tanza kushamira sei zvatadza kugadzira tozvitora fundiso kugadzirisa wozokugadzisa havane kugadzisa kuti bozi baba nani tofunga kuti ubata tete sana ndita sema timbozvisiya apedza tete manje tete wacho vadiki kambekiwa zvako saka akasiya kakadarakaupa ndaramata kuri kumwaini kodhakwa zvachinja vadikika kwaari vanogona kuti zvinotaurwa masreits ungati hapane njogwatsa kuti mata chichii pamusoro perumbavwa rwako saka mdara timbosota pachifesi then wasota pachifesi toona kuti kana pane machallenges aripo pamarriage yazvona ndipo tozotsvaka vanhu maadvisor omewamotikuikana but for now ngatiboisa kamera paroti akamera mdara dai chifambo dai sudadai ndokuza kana pacho nemovement imwe isiripo ndokuza kuti ndara uya pana pakatora ina mwatsutaswiti but ndine wari yokuti ndine wari andisandine kuzoti wari kasi ndine wari rova unoti like pack your things and go unokwanisa kutora advantage iyo you will create that situation. okay Ndichakutipa out unoita sei unocreate that situation kuti munongonetsana nditi munongonetsana okay kuti kazonetsana nditi ka ndindazoyaumba kwakwa nditi ka like utaura kuti madrama ako ichita sisi hayi inini chimbokangamwa ikoko haikoko handiko department iyo tochiziva sekuti inini ndinonzi Dr. Love inini ndinogona kukachidza nerudo sisadaro kufendesa nerudo sisadaro serious sisadaro I will show you. okay if you say so it's fine unoita sei tokotogona tokamwa tokubika aisiwo futi shanda ane nzara chidii asida kuti tombondityisa andokutyisa sina kutyisa so now it's your day asina kutyisa so nasimbozorora kufema mweya wedoro nichiona good environment yeah ivapo right ona unozvati iwewe ndakutarisa so nerunako rwako nebhodhi yako unofanira kutonyatsosimba zvitarise wewe type zvitarisewo kuti yamasagara zvakanaka uya ndokabata so ungojegira kaunotokabudhira ungojegira asi right mimi zvinondirwadza kuona munhu akanaka sewe so achibatwa nawo ndokuchengeta ndodarika pa chimbotenderi wow I can't wait.